Hello, Gogo. How you doing? Hi, Trymore. It's a long time. How are you? Oh, Gogo, I'm doing very well, thanks. I'm so sorry I haven't been to visit. I know. What's been going on? Well, not a lot, really. My friends Eddy and Kwazi, we've been having lots and lots of fun. Ooh. Yeah, we've been learning lots. And the other day, Gogo, we were learning about Shona words that have more than one meaning. Mm-hmm. And we learned about this word called mbudzi. And I remembered, Gogo, that mbudzi can mean goat, but it can also mean the month of November. Is that right? Oh, yeah, it does. Oh, congratulations, Trymore. Oh, thanks, Gogo. But, Gogo, I was thinking, are there other words in the Shona language that can mean more than one thing? Oh, yes, there are loads. Maybe. Let me go inside. I'll talk to my friend and I'll come back to you. Oh, all right. Cheers, Gogo. I'll see you later. All right, my grandchild. See you soon. Ruva, what does nzara mean? That means hungry. Well done. What does nzara mean? That means nails. Inzara means hungry and nails. Hi, Zoe. Hi. I was expecting you there. Okay, so today I'm going to ask you some questions in Shona. Okay, Two questions. Sana. What is Nzara? I don't know. When I say unenzara, Oh, hungry. hungry. Good. Greetings. Welcome to Sarura Kids channel. Today we are going to talk about Shona words that have different meanings. Hepani Gogo. Komaswera sei? Tanzwa kuti nhasi tiri kutaura nezvemazwi echishona anoreva zvakapfuurira zvakawanda. Nepano. Aiwa, svika henyu achisadza. Tokubatsirai nei? Ndiri kutsvakawo Gogo vaTrymore. Ndanzwa kuti vasvika pano nemuzukuru wavo. Oh, aiwa, Gogo vaTrymore vaenda kubinduko. Svikai henyu ikoko, munovaona variko kubindu garden. Maita basa. Madzimai. Aiwa, madzibaba. So, Gogo, where were we? Trymore wanted to understand more about Shona words with different meanings. Aiwa, zviri nyorezvo Gogo, musanetsikana henyu, tinogona kubatsirana. The first word Trymore was asking about is mbudzi. What would you think about? Mbudzi. Mbudzi zvinoreva mwedzi waNovember. Mwedzi waNovember unonzi mbudzi. Asi mwedzi waNovember mwedzi unoyera kurooresa vana muchishona chedu. Zvakare mbudzi zvinoreva mbudzi dzatinochengeta mumusha. Tinochengeta hwai, mbudzi, mombe, mbudzi, animal. Oh, yes, that's very interesting, Gogo.
I always find mbudzi very interesting. It makes my November, that's for sure. Aiwa tese. Now here's the next one. Zuva. What do you think about it when I say zuva? Gogo. Zuva zvinogona kureva zuva, day of the week. Zuva rokuti mugovera muchishanu china izuva. Zuva rinoreva zvakare zuva ratinoona, sun, rinonzi zuva. Zvakare zuva rinoreva kupisa. Tinoti zuva rapisa, kupisa. Saka zvakinoreva zvakangosiyana siyana. Zuva. Oh, now we have this word that I love because you know I love to sing. Hey, I've given you a clue, but never mind. Can you tell Trymore and his friends about this word imba? Zvinoenderana nekuti makakwidza izwi here kana kuti rakaderera. Imba zvinoreva imba, house, kana kuti imba kuimba, rwiyo. Saka imba tinoperengera zvakafanana asi zvichireva zvinhu zviviri zvakasiyana, zvichienderana nekuti tashandisa izwi iri papi. Oh, thanks, Gogo. You really have very helpful. I like this game. We've got another word here. We've got tsika. What do you know about tsika? Gogo. Tsika zvinoreva culture. Culture, magariro edu vanhu vechishona tinoati itsika dzedu, tsika dzedu, our culture. Zvakare tsika zvinoreva kutsika patinotsika tichifamba, kufamba kuti ufamba kwatinoita zvati tichiti di nemutsindo tiri kutsika. Saka tsika zvinoreva mazwi, nzvimbo zvinoshandiswa pamazwi akasiyana pairi, kureva kuti kufamba kana kuti culture. Gogo, I heard you grew up on a farm. So I know one of the meaning of this word very well. The next word on our list is furo. What do you know about furo? Gogo munovhunzisisa wemi. Furo zvinoreva kuti ukanga wakadzikisa izwi rako wakati furo, zvinoreva unofurira mombe. Kwatinoenda mombe tichinodzichengeta dzichidya uswa kuti dzigokura, kumafuro rinonzi furo. Asi zvakare izwi iroro kuti furo tikange takakwidza zwi redu tikati furo zvinoreva furo runobuda mumukanwa memunhu. Fanika munhu uya kana achirwara netsviyo akapunzika anobuda mate mukanwa make umu, iroro rinonzi furo. Zvakare furo iroro Gogo handiti zviya kana tichiwacha mukaisa sipo mukafambisa ruoko rwenyu kudai kunoita chinopupuma chechi, rinonzi furo zvakare. Saka furo rinoreva zvakawanda zvichingoenderana nekuti mashandiswa izwi irori papi pacho. These are very interesting, Gogo. The Shona language is so beautiful.
Sadly, we've only got 2 more to go. I wish I could go on for longer, but we just don't have time. Next word is godo. Gogo. Godo rine pakanaka nepakashata. Ukanzi une godo zvinoreva kuti une utsinye, uri jealousy. Hazvina kunaka izvozvo. Kuti ukanzi une godo, aiwa, hachisi chinhu chakanaka mufunge ukanzi une godo. Sokuti ukanzi une godo zvakaipa, sokuti munhu haafanirwi kuva negodo. Asi godo zvakare tinogona kurishandisa chigodo chesipo, piece of soap, rinonzi godo. Kana kuti godo rinopuhwa imbwa, bhonzo. Handiti zvezvatenda anotenga nyama kubhucha ine mabhonzo, todya nyama iyayi, bhonzo riya rasara igodo ratokandira imbwa kuti dzigotamba hadzo dzichin'en'ena dzichidya. Saka zvinongoenderana nokuti izwi iroro rashandiswa papi zvakare, semamwe mazwi ese atati tichingotaura. Gogo. That's so interesting. One word can mean 2 completely different things. I hope Trymore is finding this useful. Okay, now we've one last word. Futa. What do you think? Gogo imi. Mukati futa zvinoreva kuti munhu akafuta, munhu mukobvu, akasimba. Zvakare tikati haiwa naye mugogo ndasvika pano inga munenge makangofuta, zvinoregona kureva futi kuti munhu makangoshatirwa, sokuti makangofuta kungoti fundumwa, zvinoreva futa. Zvakare rinogona kureva kuti ukanotenga nyama kubhucha iya inenge ine zifuta, ine mafuta akawandisisa, woti nyama yandatenga nhasi ine mafuta akazowandisisa. Saka mazwi ayaya aiwa zvinongoenderana nokuti rashandiswa papi pacho gogo. Saka futa rinogona kureva futa renyama, futa kufuta, kana kuti futa kusimba, kana kuti kufuta. Munoziva zviya zvokuti tatiri pano pamusha tongoerekana taane muenzi, atoti futa, autotitora by surprise, angoerekana asvika tisingamutarisiri. Saka futa zvinoreva zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka pataane ma-meanings anokwana kuita 4 patogona kushandisa izwi rimwe chete roro kuti futa. Futa, futa, kufuta, zvichingoenderana nekuti tashandisa papi pacho gogo. And you know what, Gogo? It's surprising that you ended on that note, because that's also taken me by surprise. This has ended much sooner than I thought, but we really have learned so much together. Let's see what Trymore has learned. Aiwa, chokwadi Gogo, hande tinoona kuti Trymore adzidzei, hatibudei tiende tose. What is denga? Dang. Oh, heaven. Heaven or Sky. sky? Ruva, what does denga mean? That means heaven above. Thank you. Denga means ceiling, sky, or heaven. Okay, bye. So, Trymore, my grandchild, shall we go through what we learned today? Yes, please, Gogo. I found it very interesting, but there's just so much to remember. Yes, my grandchild, I know.
So let us start. Shall we first we had mbudzi. This can mean goat. Zvichireva futi kuti November. November anonzi mbudzi. Saka mbudzi ndi goat kana kuti mwedzi wemugore. November. Then we had Zuva, which means days of the week or month or year. Zvichireva zvakare zuva izuva ratinoona mudenga umo, the sun, rinonzi zuva. Kana kuti kupisa tinoti kune zuva, tichireva kuti tiri kutsva. Yes, that's correct. Our next word was tsika, which means culture. Tsika zvakare zvinoreva kutsika kwatinoita tichifamba netsoka, tinotsika. I liked hearing about furo and how this means pastures. Furo zvinoreva futi zvakare kuti furo rinopupuma richibuda mukanwa makomo. Riya kana kuti munhu anenge aine chirwere chetsviyo, epilepsy, akapunzika anopupuma furo. Saka furo iroro kana kuti tichiwacha patinokwiza pepaya panobva papupuma furo. Saka furo rine pakawanda zvakare muzukuru. Imba is another of my favorite words because you know how much I love to sing. Aiwa zvichireva kunyangwe neimba yatinogara, imba yambuya ako Trymore, imba yandinofarira, imba kunyangwe imba iri panze iyo, imba yedu panze apo patinogara, imba, building. We spoke about godo, which means born. Godo. Ukanzi une godo, zvireva kuti une jerasi. Jerasi, haufarire kubudira kwamwanuka. Zvinotokusvota, rinonzi godo iroro. Zvakare, godo riya rinopuhwa imbwa, kana imbwa ichidya, inopuhwa godo kureva bhonzo. Bhonzo rinonzi godo zvakare. And then we finished with futa, which can just mean fat. Fat from meat, fat of a person. Zvichireva futi kuti kufuta munhu kana kuuya kunenge kwangu ungweri kana wangosvika taking me by surprise kunonzi kufuta. Zvakare munoziva here muchero uri pari paseri pemba uyo une mhodzi nhema uyo, idzodzo dzinonzi futa zvakare. Tinototora mashizha efuta tichiunganidza, taumba kuita chibhora, toisa mumvura inopisa tichitovesa mwana kana akuvara kuitira kuti asazvimba. Saka futa ine pakawanda zvakare. Wow, Gogos, I really learnt loads from both of you today. I'm really glad I came, but I really hope you know what I mean when I tell you this next word. What word is that, Trymore? Well, Gogo, all of this learning has made me really hungry. Danin Sarah.